mwari baba muri musoro kudenga ndimi makasika denga nenyika tafuka mapano semuranda wenyu Suleiman Chimbetu baba panguva ino tinamatira mukuru wenyika ino baba President Emerson Mnangagwa dzimai wavo nevana vavo nevazukuru vavo nehama dzavo baba vavumba mirei baba sekutaura kwamakaita kuburikira right. Nzara munoiziva zvainoita handiti inoita sei inokusvasvanga inokurikita right. Wamakaona uyo ndandakaisa pa screen apo ndiye mukomana anonzi Suleiman Chimbetu wokupuwa Benz naWickney Uchivhayo and Benz yacho I still remember vamwe vanoita kuti atazombongomuona mukomana azongodira $10 mubenz atoshaya mari yekutodira Benz zihombe manje zimota racho rikuitika but iko zvinezvi munhu wese especially vaimbi ndamboona vamwe marimwe zuro vakabuda hanzi former footballers for ED chakuitika munhu wese anenge apera career yake angambori role model akuda kuzviti for ED vakuda kunotsvaga mari kuZANU-PF vedu nzara yapinda varume vekuZimbabwe yaoma vakadzi kuZimbabwe vakadzi vemaZimbabwenzi please chingo understand kana varume venyu vachiri kuwana mari chingodzai vaite something nelife chiri tangible chinobatika cause mangwana you never know pamwe ndiwe murume wako ndiye achaenda akunotwekera akuita zvemaaffiliates akuti chakati for ED inoziva kuti kana tichakuona vana vevaimbi vakaita sana ana Suleiman Chimbetu ana baba vakaimba and music yevaimba vaitoita mari mazuva acho vachitonzi ndo vakomana vanga neupfumi kuvaimbi vainzi vanga nezvinhu zvavo ndana Simon Chimbetu we know kuti Simon Chimbetu aitawo zvezanu angasi that one haisi stombori secret but level raakufambwa naro this young man radarikidza rekuti munhu akusvika pakupfugama kuti adzi ari kunamatira Mnangagwa isusu tiri kuziva kuti ari kunamatira kuti pakudiwa kamari kepetrol apa saka chaakataimira ipapapa kuti vana veZimbabwe vamuseke kana vana veZimbabwe vakamuseka kunozobudikira vanhu vane dzvene vakaita sana Wickney Uchivhayo natagwireve kuti havana tomboziva kuti mari dzavo vanodzishandisa chii vanobva vati tazviona Suleiman Chimbetu aona here zvikunetsa mumba kwako chuya kuno kumbotora something ndozvavanoda kuita because kumusic side chaicho vanhu havachahaye bhendi raSulu handisi kushora kana kuti chii but muno kuti tikatasa makore mashure apa aizadza achizarirwa nemashows but izvezvi zvinhu zvachinja so vanhu havachanakidzwe nemusic vakutoona kuti this is rubbish hazvichati vana veZimbabwe kusapotana chako vaishoma vaimbi meme vazhinji vachongora vanhu vokuziva vanoitawo zvemagitari saka anozongonza chimbo haya ningi timbotandara tivairo tiri papa but ukaonawo kusvika paextent akutozva kuti career music kwaari haisisina basa chaane basa kutsvaga mari yehupfu saka ndopsaka amaona akupfugama achiita zvinhu zvinonyadzisa kudai so asi ndakamboona vaimbi vanoshoresa kudai so vanoita kupfugamira mumwe murume to the extent yekutoenda kugomo kunzi kunonamatira munhu aiwa vanhu veZimbabwe havana kana pa one day rano toziva kuti kuna vanhu vanotoda Mnangagwa but they will never do such a thing hazviite vatoriko zvavo kuti vanotomungomudawo Mnangagwa handiti tozviziva handisi kuramba inini kuti because handidi kuti kuuya panapo nditanga nditi kuna vanhu vanomuda ane vake vekuti vanenge vachibenefita vachitiziva kuti for example toziva kuti vari kutobawo vakahwanda nehurumende yake handiti ivo vanongobata havafi vakasvika pa the extent iyi to be very honest jeje chaunonamatira uchiti kunamatira ipo paarichi iye pachakatoziva kuti hai zvemaprayer zvemakutondiitira zviratodhirama iri andozviziva deep down but ukaona muimba akusvika pakudai soka zvaakunyadzisa maZimbabwenzi amenoti chii ukaona anenge apindwa nechimweya chekuda kuti chichizanu so izvi politics dzakukanganisa zvinhu zvese ungori muimbi chingoita brand rako ringoramba rifocusa nemusic kwatozoti maZimbabwenzi makazondiregerera the next thing uchabudawo kupema kuti nditire something anozoita something chacho chii ndiani anoita something chacho unenge wakuexpecta kuti maZimbabwenzi mandirasa zviri kuitwa izvi zviri kudisappointa vana veZimbabwe madiri ekudaro naye mazimba madiri ekusvika pakudai so pakushoresa kudai zuro ndizuro pakamboya kakomana kadishidikanza aisho speed kasvika muZimbabwe ndakaona vanhu vakawanda vakutomhanya kuda kuti unopfekera zvinhu zvavo zvine chekuita nezanu mukati come on now it's not good even chiminister cheche kanzi this is our national chinchi zvimadresi zvimaisoneswa nanhingirikini zvanzi national dress soneswa nanhingirikini zvezve handichataure mazita zvozvo ndo zvamakutora makuti munhu wese angosvika uda kupfekedzwa izvi come on now jezi reZimbabwe was enough kuti munhu angopfeka something chinorepresenta the whole country kwete chinotanga chiri kudaka kunodivide at least tikapfeka chakadai so guys mune muchida kuchinazoti zvinhu zvinyatsoita sei memuda kuti zvidii mosi munhu anoziva
kuti ndikango associate nevanhu ava zvinokanganisa even kukundwa nemwana mudiki ane 20 years abva kuko ari kutosvika achitoziva kuti inini vision yangu ndeyekuti ndinoda kubatanidza vanhu ndapfuura nemuzimbabwe I have to do something chinobatika muzimbabwe macho. Ndashokeka neni. I'm shocked. Shamisika cheko. Aiwa izvi tinoshora izvi. Panoza kuti pane zvimwe zvinhu zvokuti music isi toteerera music zvisina mafeelings kana kuti kuda kuzoona kuti ningi ari kuzoita sei kwamazuva ano. Tongoteerera uri kuti vakomana vacho vari kungoimbawo ndisizvo kuti tingaita sei. Tonongonakidzwa nemusic totongocelebrate tichingoti chimufana ichi chiri kuimba ichi. But kana zvakudai so tichasapota chii papa. Tichasapota ngataura nechokwadi because kwapo politics hadzimbofedzeka hakuna. Let me tell you this one thing. Hakuna kana mumwe chete muimba nouya achiti ndakasumudzwa nezano. Hakuna. Mapera makeria enyu maakuda kutanga kunoda kudzoka kutsvaga relevance naMnangagwa. Mnangagwa akambopa munhu relevance. Ndiani muimba unoona akaiswa paspotlight naMnangagwa munoziva ndiani mimi tiudzeka. Kana aripo titozivawo kuti ningi akaiswa paspotlight tione kuti akazoachivha chimunhi. Tiuratidzeiwo kuti ningi ndiye akaitwa ningikini. This is wrong. Even vanhu vacho vari muzanu PF kunotoona vanhu kuti vanototi ndingazoda Mnangagwa vanototi Mnangagwa bo ndiye munhu wavo handiti but havasvike pa extent yekupengereka kudai so vanotozoudzwa kuti aiwa kurasika iwo musempati imomo mwacho toti Mnangagwa wacho ngaabvi but tosapota zanu osvika pakurasika to this extent inangu ndikuona kunge kurasika but anyways ameno osulu let's hope hauna usikufila offended nezvinhu zvandikutaura but advice yangu ndeyekuti do something chinobatika, do something chinoonekawo nebrand rako, usashorese nyika, usasekese vanhu kuve kwaunobva vakakurera vakakuzvara pane zvimwe zvekushoresa izvi zvitashore izvi. This is not right. Tsvaka zvimwe zvinhu zviri nani kana zvinhu zvichinge zvakunetsa inga baba wako anga nemapurazi wani ingotofokasa nekurima wandira mukurima ipapa zvishamisa unonzwa kuti atotadza kana kurima mapurazi acho akasiyiwa namudhara because chichita kuti usvike pakupfugama uchipfugamira umwe murume kudai so iye wacho unozwa kuti anotoyemura. One thing chisingazikanwi nevaimbi kuZimbabwe ndechekuti Mnangagwa anotoyemurawo zvamunoita zvekuti unotoenda kushow wototi uyai vanhu votobhadhara kukuona. Ivo vari kutoti kana paroda kutoita rally vari kutobhadhara kuti vaonekwe, kutobhadhara vanhu vacho because it's like wabhadhara kawatenga chicken ini munhu azoti ndikufambira chikafu uko wabhaya kana mazibhazi ukuzoti munhu atozoti ndikutombokwidzwa bhazi vari kutobudisa mari muhomwe kuti vaunganirwe nevanhu but iwewo unototi ndine show musi wakati vanhu votoyava kubhadhara mari so vanotoshuwirawo kuti vadiwewo nevanhu zviri genuine that way but imimi wacho muri kudiwa zviri genuine maakuita makunopfugamira munhu ari kutochivawo zvenyu kusaziva here kudzungaira here. Inini handizonakidzwe mani ndopapancho patozotanga pamwe tikunyanya kuningirikina but anyway amen itai mukuita nemafesi enyu mamusic enzenyu mozotanga kuti vana veZimbabwe havasapoti music ndimi mukuvatanga all right.